isitu kesele. Nakwiti. Waka hae. Ane ma feelings yele. Ane ma feelings yele. Nala. Ana, toma. Urku ziwa kapa wakate nituri ya mamu mita. Mamu mita kese. Inona mira. Sakaka na mira na uwe. Yo, wakata watu mita jima mita isi. Asha TV Nyaya Sesha Tiri. Tanga kuirana tichienda mbele asipaka ngozvitikana ina handibviri ndofunga ndosanda reva pa ndichiti tarzai makurata gara moro taita dzirana tichiwirirana asi ngoona ndasvika pa extend yekudaroka zvinenge zvadarikidza upenyu ndavona kuti upenyu unenge wakaita wakakosha sei papa kusuduruka kwandakaita ndrugara zvakanaka iye nevana vanangu dhaidi ndichichengeta iyo dhaidi everything ndinovapa hapana nyanzindavapa. Iwo kwa kumashiro wengu ufona wajipopote ndikawa. Ndaka kandawa bloga wakazubu na rezi ndi wazo. Nye no kwenze resa ndi kubloge nye kuchi. Amukwa nisi kuta uranyaya. Iwi shaka naka mune mauta uranyaya mchipopote. Noti kana uta ura. Nufu ngadaye wa ita ura kana mchoro wa rukita. Nufu ndi zunga sisepa extende uchichi imba ya para.
asi kuti izvezvi kuti ndisvike paitizii izvo randiri naivo zvavariwo izvozvo ndiri kufamba kwazviri kuita inyaya yekuti hatisi kugara pamwe chete asi evhrithingi zvese hapana chisiri kuita asi chimwe ndiro hausati wakazviona here kuti mukahanira nenhumbi pane nguva imwe yekuti mobva kumbopesana so chiri chinhu chekuti chakatakure tinoona kupesanisa ndichani nguva iyoyose mukadzi anudza nikuda ishwa kana mutunza nikuda zvinhu izvozvizvo ipapo ndisikuzviramba ndopai pandareva kuti isusu mugaro wanga taakuita wokuti zuva ramwari roga rogarit wauya pamberi pachangamiri omo haisi nzvimbo yekuti tingarambe tichingoiti nzvimbo iyi ndeyekugara mumachiramano ko takakumbira changamiri kuti vombokuyananisai tombobvisa ava vanhu vakufungira kuti vanogona vari kupinda mukati mefemiri yaeni mumba me tobvisa vabereki vako tobvisa vabereki vemukadzi muri tu muchiwirirana ukupa unose tobvisa ava mathird parties ava vari kunza kwaudza inoboudza nachangamiri munomu kuti chimbomira imba dzevana dzivape zvakanaka ngavava nemaadvise akanaka unozviona use allright zviri kutaurwa mubereki kana onanga kufara kuta mwana wovarorwa zvino ndinoonanga akaona zvizvikuru zvinotsigamisawo kana ana kana vabereki vako vanaziva asi mereji icontract yakaoma inorema kana wapinda mairi unofanira kushivirira zvimwe zvazvinosangana iye zvino pane rehabilitation nekuti iyeyu ndamuona ake agera kana dziso rake rakatozara nehasha rakatozara nokurwadziwa iwone kuti zvitora very easy runzwisisa nokuti stress nana bp kushayiwa sex chako kunogona munhu uno wakabara zvinotambudza inenge chimhaka kana chida iri kuda hadzi yaenesvo inozvirovera kana kumadhoi chimhanya chiko unoramba zvakasikwa zvino iwewo paunenge uti uchiteverawo nengeiki mudzimai wako iye hatiendawo asi ukamubata unova akurisponda asi marisipondera hayangouya chinyi kuti zviri redi saka iwewo une vana vako vako isusu madzimambo tinofa kuprotekta interest yevana tinenge tiri kutarisa upenyu hwevana kuti iwewo iwewe baba iwewe neuyi mukadzi muri kushungurudza vana ende vana ivavo ndo vatiri prepared kuti tive tinokudzidzisai nokukupai mukana kuti mi vaviri kana matadza kuwirirana munouya fokasini tokuonesai ichokwadi zvirimo mudzimba uyu vamwe vacho ukazovadzidzisa so unoona munyumba iyo inototsiga kutove vanhu kwavo tiri kuzviona mumhoso dzatiri kutonga mucommunity padoko doko panokwanisa kukonzeresa zvikuru nokuti apa mukasangana muri vaviri zvauri kutaura muno uyo makunyatsotaura nhau dzeu munoona makutoronga kutoita kamukamamafuti zvamuri kutaura muno nokuti pa 10 years dauri kutaura izvo kuti magara 10 years apa pamiri pari munzimika ndirikuvunzai babacho pamira pandepari ndepeni hamusi kusima here zvino mwana wemunhu waukatora waukavimbisa kuti uchamuroora ndasoairi kutokuyemera
Ruba zvise. Za atara zvinhu zviviri. Zvitatu zvandanzwa. Ichokwadi bonde kuti zvirumbetse. Especially akazvitakura. Ungatokwana kuti kuti haa kwana mainini kwazvo. Pakadai apa panoreva. Asi isizo hatizomhanya kunoti mauya pamberi pangu mototi makuramba. Baba asi baba vako atezva. Chavaenda kunoona ndechekuchiro watanga kusiretena. Mwanawo vari kumuona akatozvitakura. Vanenge vakufungudza kuti iri itsotsi. Ndichabarisa mwana wega kana asakara rozi yaro kuti handisi kuda. Because kana ratanga kutaura kuti handisi kuda, iro richiri paduty, richiri workshop. Hausati wabuda mulaboratory here. Uri mulebu. Ndiwo kugadzirisa. Ipapa mukaenda kwandingirika. Anokufarira zvekuti tu. But iwewe nawo wakuona kunge musoro wakutokuremera. Asi iwewe ndiwe une unhu uri mukati make izvozvo. Iwewe mukadzirwe. Iwewe pachako unhu. Murume wakatotaura kuti unoshungurudza. Iwe asi zvinhu unofanira kuzvidzorawo nokurespektawo murume wangu. Haana kuramba kuisa pfuma. Ati pfuma ndinomisa. Ati anomisa pfuma. Ndozvandanzwa pazvitoro. Handizovataura. Vabereki vangu vari kupi? Vangu vakashayiwa. Ane baba mukuru ari kuMozambique. Baba mukuru ari kuMozambique. Ko mai vako? Vakashaya. Vakashaya. Hauna mukadzi? Hauna smol house? Asi sora akupa uyu. Iwe vhala hako kumhanya kuvhura mukona. Iwe. Iwe. Taura nditaurire kune mukadzi mumwe waunoziva smol house. Ndabanga. Anoziva. Anotsikura pashi. Anobva yako. Anogona kuenda kuti anoda. Ndobva anogona. Kuza murume. Ndiwe here wataura kuti unogara murendezi? Ah, ndiye ndati ndiwe here ataura kuti unogara murendezi? Wataura here ndiye ndasandigare. Eh? Ndigare. Unogara ku? Ndogara vachete vangu vacho. Kui? Kuadi. Ndoko anogara vachete vangu? Ndoko ndogara vangu. Zvinova mukadzi wavo ari kutaura chokwadi ari kuti ndogara murendezi. Ndo muno ndo izvinhu zvino zvaizvo zvinhu zvakonzeresa nenyaya yekuti mudzimai wangu ka even tichigara tese pachiwoti kukangoita kana munhu chai anouya muitsva muukombori anonzi musikana wako zvokuti pamumba icho totongobvunza saka mari kati munhu wese amboya munzvimbo inoi atongondifarira atova mumwe ndatongomufarira atongova musikana wako sakufarira uku kunodhigiri kufarira kwacho kunotarisira pasi kuchisvika pasi nyaya yetika ndeyekuti sebaba inini ndinobva kumba ndaibva kumba mapasti 7 ndouya pasi ndozvati mumira ipapo ndingandinzwere digiri yekufarirana kwacho kwamuri kufambana nemi okay musikana akakusekerera zvino akufarira zvinenge zvikuvarire kuti andifarire kana kuti akungondipasa kuti saka iwewe uziva kuti akufarira unotarisira chii kuti andiziva kuti andifarira pamweni ndinoona nemaactions ake yemaactionedi mwana unongokumbira nhamba sekubasa kwangu kuti ndikuda kuzotsvaka mushonga wozofona adiwosirizvo basa anokumbira nhamba yecontact saka uziva kuti atokufarirawo ndozongoona nekuya kuwhatsapp kana ku tokumbira kubvunza tinenge ngeatora nguva ndii tokumbira kubvunza kuti muchiwote maunogara iwewe umbori nevakomana kati vakumanga varume varume kana kutivakomanavakawandisa fungira kwako kuti namba iende mune 200 namba 200 saka namba enda pa 200 handiti
sei mukadzi wakatizofungira kuti pa200 iwewe chete ndiwo 1 murume unonzi kwakaya musikana zvinongonziwi wai vasingati munawo marume awa 199 ndomunatunga mutunzo wakanaka pamusoro peizvo zvaizvo zvatiri kutaura ndine paundinosvika kwaexten imbondipa hombo nokuti ninika kupinda mukomba undichaimuwa ndinopinda ndinopinda kana muchinge maitika rufu ende kurufu kwacho tinotenda tiri vaviri nguva dzekudzoka kubva kurufu ndinoiyene yako ndomufonera ande kumba ndodzoka kumba kana kusina urufu ndinosvika ndogarawo ndobva kubasa ko ndosvika ndogarawo patv nguva dzekuvata dzakakwana ndopinda mugumbezi saka nguva iyoyo kutoti ndinyatsotaura kuti ndinosvika pamwe ekiste ndoutombopinda ngomba ndiri ndoka handitorii apa ndazari kutaura kuti ndikona nezvisa dzekuvata kune nguvawo kufamba kwavo watora paprogramu kavo kune nguvawo ine kutambana ni ei takatoritanga tine polisi imwe chete pamba pedu kuti pandinobva kubasa tinopa foni vana tovana nguva yekukurukura savaseji savabereki sekudzidza kwatinenge taitawo kuchekuto nguva ndonguva nokudayira foni wo kana yatozorima asi nguva zhinji foni hatitambisi tinenge tongotaura kusvikae allright ndanditaure kutipedzise nhau iyi nekuti zvakumbira zvakumbirwa atenga samoniya ndatezva saka iwewo mutwanga uri kufunga sei angachatanga kurati ari wadziwa nazvo ndiya apa akatora chemomwenje kana wakatora chemomwenya kwavo sei wangotikubata iyei tikaendee kuti zvimwe zvacho ndaiva ndisina ndisati ndasvika paextend yekuunganidza mari nokuti taingoshanda mari yedu sefamily tichitotoro taitoronga tichandobvisa mari nemumwe wangu asi kubva tatanga kuri malast season nanga yamazvake mazvake toita zvako ndiite zvangu saka manje chinzwa atezvara chawagarira ipapo atezvara vanoda kufamba navo atezvara vanoda kufuma navo asi pakuti vataure kuti vanoda kufuma yavo ndipo pazobva mweya wekuti iwewe hauzi kuda mukadzia nakwezi saka iwewe mukadzi wako taurazotarewee ndinda mubvunza mubvunzo uri kiya mukadzi wako uri kumuda here Thank you.
Sakona kuti harambike izi. Mukomana. Uri kuziva kuti wakade zvidiri namagineja. Magineja ndirese. Inonamira. Saka akanamira pauri. Iwo wakuda kuti uite demagineja izi. Saka iwewe mwana mukadzi uyu ndewako. Kwazvo mwanangu. Zvauri kuzama kuti uedze kumuramba haende nyore ende kuenda kwake inini mukati medunhu rangu ndinoisa penalti kudzivirira kuti mwana wemunhu andichimuda kuti achungunudzwe. Ipenalti iyoyo mwana wemunhu haangorambiwa. Just like that. Nokuti uye achiri kutarisira kuti ndikuda kusvika kwandoda kuenda. Iwo ndiwo wakutoona kuti ano apa ndingangochinja road. Yatezvarawo wakumbira kuti ndo yavanoda ende ikodzero yavo. Pfuma yacho ndinoti tinovagaranta. Asi condition yavaona papepa iri, pepa rine pfuma iri, ndiri kureva pfuma. Handina kubva ndaadijasta ndakozvigamuchira zvakadaro kuitira kuti ukabisa zvandikovabisa hapana akapedza kufuma yese kurova ndozvandikutaura. Imwe yacho inenge iri kuona kuti nokuti iwe kana zvakurerukira ungoti unongorasa semukuruatsurasa mvura aiwa ine zvichitendedzi apa ndinenge ndaakuti kushungurudza nokutambudza mwana wemunhu unobhadhara pakuru. Imwe yacho ndaona patoiswa nokuti vanenge vari kuti apa uyu munhu asi kutida asi kuratidza rudo rwako. Aiwa tinokurukurirana wakabisa zvimwe zvacho apa nokuti pa 11 years hapana chawabisa. Hapana chawabisa. Mombe danga 7. Haukaurisa kauka. Mombe 7. Kusukaurisa chengami. Kuita sei? Kuzoziva kuti achabereka vamwe vana. Hausati varambana. Hausati varambana. Saka kusimbisa rudo. Iye kusimbisa rudo. Iwe rudo uri kusungirirwa kujeri rerudo iwewe. Unonzi anisita mbona. Ndati unonzi anisita. Knowledge. Knowledge. Iwe uri kusungirirwa. You are being arrested in the prison of life. Ndiro jeri rawazvisa iwe. Uri muprisoni rerudo. Ende mwari vari kukombera nevadzimu vako vaona mukadzi dumburana kwe. Nderapo. Saka ateza vavo vari kuda pfuma yavo. Saka pfuma iri yakai. Ita unobisa apa ndokupa. Unorima. Saka apa unoti unowana mari yakuda kumbobisa mombe imwe chete apa. Kazhinji tomboti koko nemazwi ari kubirira ari kuburitsa yekuti oda kuramba mwana wemunhu. Kuramba chete. Apa ndokuti ndiratidze kuti nhubu ndive tinogadzisana tiri ikoko. Apa ndinenge ndaakuti unobisa masungiro. Wakabisa? Kwasara mbudzi. Mbudzi yaiende. Makandinzwa nani? Ndizvo? Unozama kurora kuti zvese zviri. Wakanzwa nani kuti kune musikana uyu? Yana wakamuonera kuti achichena akachenda kuchikoro ndopaneriwa kapo. Ukangoma kuti mai achienda kuchikoro wataifa form 2 yori form 1 form 4 muchiendesa kuti mapereti vachifanira kubhadhara school fees imi muchifanira kumeka ravo muri munzira muri vaviri. Iweka iwe aiwa pfuma ingaibiswe mombe 1 iye zvino uri kushanda anditi makamanyira kumereji ndozvikumereji saka nayi nayo nevamwe vachazobuda kumisa vana vevanhu
vachivatisa kubvisa kwakatifana nou kwekuti tinozoramba ini ndinoti kwete sangana nemereji yapa mombe apa ngaibiswe ini 21 days yokuratidza kuti atezvana vambomangana varuda vaone kuti rudo munaro here nekuchengetavaso ukama hwakatofuna siyanai nemabhebhi vapanomubvunzo uri panapa iwewe musikana ndiwakatanga kumusangana naye ndiwechenga kuchikoro akapfimba mumwe ndiani mombe yechimanda iri kudiwa akatanga kupfimba mumwe ndiani mombe yeumhai iri kudiwa mombe yechimanda mombe yeumhai mombe mombe dzedanga 7 shamani ekozi pawataura pakuti pakuenda kuchikoro muchitamba henu iwewe mukadzi wewe chiva usirias kana wafunga zvekuroorwa sekumhanyira kwawakaita maperenzi ari kubisa mari yeschool fees iwe uri kuenda uchitori tifunga kuti uri kuenda kunotanga kupfingwa ndiwo wakamhanyira makawirira nakakontra kakambani keni saka fambai nako kakambani akasikubroka
chinovatengere changamiri nhumbe anenge dzimina hamana preparation changamiri preparation yaende nokiso wakatengera chienda kunorora mese achiona preparation yacho I'm sorry, Dad. That's too good to go to the next coach dating. And she didn't know your hands in the preparation. Yeah. You are good to go to the preparation. The next day, when you prepare the preparation, you have to go to the next day. Are you ready? Shingirira, imbaro shingirira. You are going to Muruma Kudo. Shingirira, you are going Pano kaimbwa kakamboimba kuti kuchena kweumhandara kwakaendepi zvaikuda kuchienda kuchikoro chigeza ebvidhiyo kuti chakuenda kunoinspekta parendi wamumba simba mumba imomo mumba mune zvinodiwa mune murawo wamene saka ndoda kunotevera murawo wacho iwoyo ndoda kuzonziwa kuti murawo uri kufamba asi mombe kuratidza kuti atezera vavo vavapisa mari yavo yekutenga samoni ende iyoyo yacho inofanira kuti bhadharo yekudzvenerera tezwara $35 izvo yedare hatipatangandingiri dare $35 unofanira kuvadzorera atezwara munopiwa $35 I'm not going to be able to do it.